Hello, good people. Murisei. Arisei marunnings. Kuri sei kwese kwamuri. Zita rangu ndonzi Angosei ndisekuziva kwenyu. Chanzvadzi chamai venyu vako iwewe kunyanya iwewe wakatonitarisisa. Chigotwa mumba mana mai vako handiti. So inzwaika. Ndiri kudawo maadverts handiti. Papeji panapa tiri rane peji iri rine ichida maadverts. Zvenyu zvokuti tika advertiser vanenge vauya nemaadverts ng'anga nemaprofita zvidaro imimi munotsamwa hazvisi right handiti. Saka ndati nditaure pane ng'anga dziri kutoda kutoti tiadvertise ndamboti rega tibhopa mukana kuvaridzi vepage handiti anova iwewe kutaura kuno kune kabhizinesi kako kaunorana une zibhizinesi rako une chibhizinesi chako chauri kurana chiri bhizinesi rimwe nerimwe kuti rifambe rinotoda marketing. Ndo chinhu chakanzwiswa neng'anga nemaprofita vanoziva kuti vari pamabhizinesi handiti vese ananhingi vaivai maprofita vese vatinotaura nezvavo handiti neng'anga dzese dzatotaura nezvadzo tinetapiwa mari veduwe handiti vanenge vatipa mari totaura nezvavo tovasimbisa handiti endorsement tovaendosa sitozouya edu tokuudza kuti hamusaenda tinenge tatopiwa mari motsamwa Angosei ndavasi vari kungoadvertisa ng'anga no Saint TV page iri kai kuti ririrane ka arirane nethank you page iri arirane nekungonzi God bless you haitenge data, God bless you haitenge camera, God bless you haitenge equipment. Panodiwa mari ndopai patozoipa ng'anga dzakasiyana siyana kuti dzinge hatisi kutaura mazita adzo nhasi because hadzina kutondipa mari. Tobva tadzitaura kuti dzitipe mari kuitira kuti tipushe page renyu imimi. So ndauya kuti ndizokuudza kuti aiwa mukana wekuadvertisa your business with Saint TV uripo. Tine zvakawanda zvatoda kuita papage, tine kwakawanda kwatoda kuenda handiti. Timu yangu yanga ichindiudza ichiti tirikuda kuti tiende muna August munomu tirikufanira kuti tiende kwana Gokwe kwesoko but hatigone kuenda kana tisina mari. Saka tavhura mukana wekuti uyai muadvertise mutipe mabasa ekuadvertisa tiite mabrand ambassador emakambani enyu zvidaro tobva tatanga kuadvertisa maproducts enyu basa renyu robva tatanga kufamba zvakanaka handiti. Kwese kwamunotoona tichienda kwese kwana Mvurwi kwanani hatisi kusvika paservice station tobva tati tovaverengera God bless you. Tiri kuvaverengera mari toiswa full tank then we drive tobva taenda kumasvingo tobva taenda kwese kwantatiri mai manje Guruve handiti. Hakuna kuendwa God bless you kwakatoendwa nemari. So what am I saying? In order for us to reach out to as many people as we can, we also want your money. We need your assistance, but not your assistance as such, but we need your adverts, right? We provide you with our services, you give us money, right? We provide you with our platform, you give us money so that our work might go far together. Inini nemi tobva taita kuti basa riende kure. Zvimwe zvese izvi hazvina basa saka tibatei motinyorerawo pawhatsapp namba dzedu and then tobva taronga kuti toadvertisa sebhizinesi renyu motipa mari topusha imowanawo maclients akawanda. Panapa Saint TV pane maclients akawanda. Bvunzai kana ng'anga dzatinoadvertisa dzinokudza kuti pane vanhu varipo togona kuita 5,000 waona but hapashayikwe 50 vanotoenda kung'anga iyoyo. Ibhizinesi vamwewo zvavo zvinotonofamba vamwe hazvifambe zvichidaro. So what am I saying? Come, let's do business. We are open for business seSaint TV. Ndo announcement yandangoyo so kuzisai from now ndichiti it's much love and God bless.